Nice. So maibva ndigiro maputi kana wanhonga mwana hanzi ananga wani video riripo anonga flower chema hamuna kuisa iri mukabhodhi kubhara mukoma kenda nomuroti mudzosere mazepi mahomba yo ndamangwana pane mubayiro wemari mari iripo muzati mari $1 zvizorega zvizore pakati chiya demamita zvemusuya we mweyotsina makwana ubate zvakanaka apo pakati chiya koma kenda rifariro do das zvinenge zviri kwauri bhozi pane mubayiro wemari mari yacho yatisingaoni ndevaiguru vaiguru murise ndiripo yasara makuseni saka tasvika takaingirwa maputi nasi tichibva matashoko komise maputi asa uchada ndiwo ngori mudyo maputi iwe anzi mazina akunesa aiwa musangoti taregedza kamaregedzere chamaregedzere anazanere munhu anosarudza kuti ada kunhonga kadhi kana kuti ada kungotora chinhu chake rova mukwese uya yaso mari kunanga zanele ibvapo enda kulainu totingoti vanhu twembasera iroro mirai kana president zvemapresident zvapera next person okika tali yakulaina zanele zanele enda ulaini iwe kadhi here kana kuti switi kana kuti bhozi kadhi wakaona pakanzi mani wawina Zepnex hadi Zepnex up pakanzi Zepnex up nonga zepi urachi flower urachi gogo anopotsa komaya koma kudo game maiguru kugame zanele enda ulaini hapana muna rupe wasinopile ulaini kumashure anenge atedza kumashure kwelaini
Zanele kulaini. Zanele piwa switi ei. Ngadzosere swituku. Ngadzosere swituku. Ana chamboita. Ngadzokere swituku. Ngadzosere anokika. Mafoira kulaini. Mafoira dzibate line futi. Aiwa mukoma keda murubirira kulaini. Itai muje spere. Nje. Ziri kunoko. Vakatodza muzukuru wava. Mbona ndakona. Ambuya mukona kuti kuitiswa nemurume nemukadzi. Kuitiswa chaiko amai mwana. Murume akakosha vedu wewe. Mubirana. Je. Tapa 8 minutes game renyura pakati. Chiri pamusoro pesimende. Musazodzwanzira mukoma kedha varume vakuru vanonofura nevacheche vehuku. Natari. Chinooneka ichocho. Chichaitika? Chata pasaidi. Sasa ndiri kungoita ndanzwa nekurova pasaidi. Hakuna changu apa. Avana adiki. Nami mana. Pango akatemerwa nyora. Nayo. Akakangona kutogowesa. Takatarisa. Speed. Hai wanonoka unombokika iwe. Aunombonyazofambisa bhora. Yawo. Dhora riya radonha iyo. Hakuna zvinombonzwikwa. Iro. Ndakutopinda mumba kumadhokoro. Kumira padhuze dhuze. Aiwa, munoitira izvozvo kumashoni kwenyuko. Nai. Kula ona huku dzese dzakupinda mumba idzi. Ini dzangu padzinongopinda izvi ndopfa dzakuda kutopinda manheru. Dzoita madhokororo kuti bishana. Hazvobhowa.
Moti dzotsotsonyedzwa dzinotsotonyedzwa dzakudamba zvazvo. Adzaubho. Deu mamanyava. Kada chikauriska. Havana adiki nenyama yemanhigi yemazepi. Mazepi vanada. Kwasara 4 minutes kuti game renyu ripere vabereki. Aiwa. Unoita mumboti. Aiwa. Rikuzumbu. Vacho vari kudya kuti vahwine. Aiwa, ndakuspoza game.